Yeah. Tiripo. Poem bono. Ah, bola tu. Ni gunas. Pane nyaya dzine zvikonetsa netsa. Saka tatiga tibata ngospace hapana poezi. Yeah man. Komana yakatumbira mari yake yerent. Nekuhodha matisheti akatumbira 260. Apa mari yacho mamba nerent nechi? Nekuhodha chi? Nekuhodha mabhero zvinenge zvangohodha. Handiti. Pakatumira mari angasikadondibhadhara mari yerent. Handisa mari yerent pasaidi. Tinya mari manje. Ndaiwa Gaffa zviitwe izvozvo. Mari yerent inobhadharwa. Handona haufana kugara mahari. Vanafonera chi? Lenders 5 vanamupa mari yerent. Mangwana makuseni. Namati musi wacho iwo. Patanotora matreats. Takanohodha chi? Matisheti. Handiti. Naye mukomana. Handiti. Matisheti tahodha pai. Kapo. Taenda chi? Taenda kumagaba kwanotengesero. Handiti. Taronga matisheti po. Pandatora video rangu, pandadzokera padini. Handiti. Pandamusiya, handakamusiya nepo. Mangwana munhu adzokera. Meno takatengesa matisheti, ndinonga tengesa 3 matisheti handiti. Sero mangwana munhu adzokera anautengesa. Akufamba chudzano rani ndakamutengesera matisheti asingatengwa. Ora ndautengesa matisheti asingatengwa handiti. Chinopa matisheti acho ndinotengesa. Kana ndapedza kumatengesa acho. Ondokupa mari yacho unohodha chi? Zvanoda kutengesa iwe kana ari mabhero achona chi? Unohodha chi mabhero anoda kutengesa. Mangwana acho futi nhasika. Kufamba chudzano ndakadya mari yacho yaGaffa ichi yemabhero. Ndakadya mari yako. Fandafonera mudhara chiti. Ichiti mudhara Madbinox mudze YouTube channel yatonchisa mavideo. Ndozofamba zvichitaurika zvikunzi ndakadya chi? Mari yaGaffa chi? Imatishedza nditi. Awo kana zvakadaro chi? Pamari yangu andinayo chi? Chimupa mari yachona yamakatumirwa yachona yekuti ahodhe staff rake. Omupa. Uzwasiyana naye. Saka ndozvandida kuita pana. Ndakumupa mari yachona yakatumirwa yes nemunhu wachona. Ndobva ndasiyana naye. Handichada kuva involved munyaya dzachona because utonisvibisa zita rangu ini. Saka John Shop namudedza kuti angoita chi? Witness pazvinhu zvachona. Ndikumupa 200 yese yakwana. Yeah man. Saka mari yachona yabva ndaitora pamari chi? Yamadmills yavanga vanichengetesa. Vakanzi chimupa mari yachona and then staff rachona ravanga naro nemari yachona yakatengesa chi? Zvinhu zvachona chi? Ndotora nditi. Saka ndichamupa mari yachona 200 tongoita yari kuita. Ndo ndangosiyana naye because hey zvokusvibisira mazita pama $200 ndozvati ndisingadi. Saka ndichangomuverengera $200 mumesi aripo muchizoona. Chimupa mari yake ndondasiyana naye. Ukati wesewo chiti ndiri kusvibisa zita rako. Inini kaClinton ndakanatsa kutaura nemunhu apa treatise apa. Vanzi ko Gaffa unokwanisa kuita sei hatitsada kuti utengese zvinhu zvemahwana. Ndakati zvokuhodha bhero. So ini papai makuseni papai. Pawakati pawakaenda unopa mainini wangu mari papai. Ndaitozviudza kuti kudarika nekutauneka zvatiri kudaisoka uchitora mari kubhengeka. Tabva kubhengeka togoenda kumagaba kakunohodha bhero. Ndiyo zvinhu zvandaizviudza ini. Right, Gaffa. Zvemahwane. Kumbura kubvunza. Nandakazviramba. Patakanohodha matisheti ndakaenda ndiri ndega. Patakanohodha zvinhu izvo takanohodha ndakaenda ndiri ndega. Ndakanongotora mari bvara ndakunohodha matisheti ndiri 1 pandaenda newe. Iwawe inini kandi ndaitozvodzaka kuti ndati ndakaenda ndiri pindura mvunzo. Kuenda kunohodha bhero. Ndati ndakaenda ndiri 1 wakati uzviramba ipapo. Akanibhaizisa iwe. Ndisanga kuti ndakupa mari yacho. Wakati zotsvaga saka. So ini manje inini. Aiyo mina ndikuverengera mari yacho nakaita zvauri kuita Gaffa. Ina hachada maproblems chavo. Kutondipa maproblems. Izvo zvinofamba chiudza ndakadya mari yako. Saka mira ndichikupa mari yacho kanitengesa zvinhu zvacho. Akadaro. Ndozvana nchinzwa kamari. Saka oka 200 yacho kana uita zvinhu zvako. Ne. Kuzvinombonetse. Manyatso kuverenga mari yacho. 6 7 8 9 10 200. Mari yacho unotenga bhero rako uita zvinhu zvako wega. Because kutonipa maproblems in life mangu. Nditone life yangu tune zvinhu zvinotonetsawo. Ndakambokupa problem. Ndozvikutoitika because nditotazotofamba mari ini chinzi ndakadya mari yako ini. Nombobatika. 200 yacho. Ita zvaunoita siyana neni. Because kutoita madhira ako newe kandiratambira mari yacho. Kutonipa maproblems in life mangu. Handisi kuda. Ina nchada 200 yako. Manje ndofamba namwana.
Chada. Please. Sakabo.